Constitutional Bill number 3 haina kutanga neZANU-PF, yakatotanga naHezekia, nokuti Hezekia akavingwa nemutumwa waMwari. Say my case. Noda kufaenza msuwa Hezekia. Hezekia akatonga majuta kwenguva yakareba, akaita mambo ane mukurumbira. Akazoona iye asingafanira kufa, achifanira kutonga majuta nekusingaperi. So Mwari akapinda chirwere maari, ndokubva arwara achida kuona kuti uyu munhu kudambuka nedivision mubato reZANU-PF kwasvika pachidanho chepamusoro, apo tinoona vanhu vachiita makakatanwa uye kudhonzerana nekukakavadzana pajekerere nyika iyi yese yakatarisa. Izvi zviri kuoneka kubva pavhidhiyo rakaitwa navaChiwenga, apo vakapa muenzaniso wemubhaibheri wamambo aitonga Israeri ainzi Hezekia. Mumashoko avo, Vice President Chiwenga vakataura kuti Hezekia akanga ava kuda kufa, asi akazokumbira kuwedzerwa makore ekurarama naMwari, ayo aakazowedzerwa asi akamararama ari muutapwa. Mumashoko avo vanoti Hezekia aiekta sebenzi mazuva aaitonga, uye kunyange hake akawedzerwa makore ekurarama, haana kuzombochinja unhu hwake hweubenzi, uhwo hwakazopedzisira hwaita kuti makore acho aakawedzerwa kuti ararame amapedze ari muutapwa. Zvino mubato reZANU-PF maane vamwe vanhu vari kunyatsobuda vachichallenja mashoko aya avaChiwenga zviri pachena, ende vari kuti vaChiwenga pavakataura mashoko aya vaita sevanoreva kuti vaMunangagwa zvavari kuda kuwedzerwa makore ekuti vatonge 2 pamusoro pe5 avagara vava kuda kutopedza, vari kungoita saHezekia, uyewo vaita kunge vari kuratidza kuti Hezekia akawana maconsequences paakawedzerwa makore. Izvo zvinogonawo kunge zviri izvo zvichasangana navaMunangagwa kana kuri kunzi vawedzerwa makore. Muvhidhiyo rinotevera muchaona mumwe wemubato reZANU-PF anova mukuru mubato iroro uye ava kutozivikanwa achichallenja mashoko aya akataurwa navaChiwenga, vaChiwenga vanovawo vemubato rimwe chete remuZANU-PF. Saka patiri kuona makakatanwa aya, zvinongoratidza chete pachena kuti makakatanwa ari mubato reZANU-PF asvika kumusoro-soro, kwatingati isusu kuboiling point, uyewo zviri kubuditsawo zvakare pachena kuti zviri kutaurwa nevanhu zvekuti pane makempi maviri mubato reZANU-PF, imwe kempi inotungamirirwa navaChiwenga neimwe kempi inotungamirirwa navaMunangagwa ndezvechokwadi. Nekuti dai zvanga zvisiri zvechokwadi, hataimboona mashoko ekupikisana ari kubva mubato rimwe chete kubva kuvanhu vakasiyana. Ndichakusiyai muchiona vhidhiyo racho munzwewo zvaitaurwa nemutungamiri uyu pajekerere pakazara vanhu. Izvo zvinoratidza kuti ZANU-PF yasara iri pati yakadhivhaidhika uye yakadambuka. Ndinokutendai chaizvo nekuteerera uye nekutarisa pachivhitivhiti chedu cheShuviro TV kwese kwamungadai muchitiona muri. Ndapota kana mapedza kuona vhidhiyo redu, musakanganwe kubaya bhatani rakanzi subscribe, kunyorawo mucomment section nekusheya vhidhiyo redu kuti vamwe vaonewo. Say my case. Noda kufaenza msuwa Hezekia. Hezekia akatonga majuta kwenguva yakareba, akaita mambo ane mukurumbira. Akazoona iye asingafanira kufa, achifanira kutonga majuta nekusingaperi. So Mwari akapinda chirwere maari, ndokubva arwara achida kuona kuti uyu munhu akadindika iro. Nobva atuma Isaya muprofita wake, zvika chinotaurira muranda wangu Hezekia
kuti aronge zvemusha wake nekukasira. Nguva yake yakwana, ndakuda kumutora. Hapo Zekia wakaenda kumadziro emba yeumambo ndokutanga kurova madziro. Imi muri Mwari akaita sei? Hakuna umwe mambo akatonga vanhu ava kudarika ini ndini ndinogona. Hakuna umwe futi achakwanisa kuvatonga kunze kwangu. Akazhambarara akakunga achabuda misodzi yeropa. Jehovha akati ndobva wadzokera futi kuna Isaya zvikanzi iwe dzokera kubenzi rangu riya. Unoritaurira kuti ndanzwa kuchema kwaro, saka ndichariwedzera makore 15 chimupai poriji yemaonde adye kuti apore. Shasha nobva yapora, akasimaira nobva yasvika. But Mwari aiziva zvakanga zviri kuuya. Pakauya hondo yaNebhukazi vasori, iye manje nekuzungaira kuya ndokuchienda ndokubva anotaridza apuwa ndokuigirwa zvipo, ndobva achienda zvikanzi hande ndokurakidza pane arika sei tisingakundwe, ndokunorakidza arika. Avaya ndokudya avo ndokubva vati asita kudzokera kwedu, ndokuzoya nehondo svinu yaasina kupedza. Haana kwaaita kana mwedzi mitatu, hatina mbonzwa payakanyorwa mubhaibheri. Akazopedza 15 years ari pasi mujera. Mwari haana kumutorera 15 years akamupa, asi akanga ari pai. Ndoda kutanga ndaparidza mharidzo yakaitwa isina kumira yandinofunga kuti inoda kugadziriswa yaHezekia. Inini chikoro chandakaita ndecheBible. Ndine masters in theology. Constitutional Bill number 3 haina kutanga neZANU PF, yakatotanga naHezekia, nokuti Hezekia akavingwa nemutumwa waMwari kuti makore ako okurarama apera. Bhaibheri rinoti akatendeuka, akatarisa kusaidi, akanamata, akati Mwari dondionaiwo. Mwari nomva atuma muprista mumwe cheteyo kuti chienda ndamupa 15 years more. Saka yanga iri nyaya yeConstitutional Bill number 3. Nokuti akazopiwa 15 years. Asi vaMunangagwa tangovapa 3 years. Saka ndiani anoramba Constitutional Bill number 3? Iyo yakatendwa naMwari kuna Hezekia, yatendwawo kuti ipiwe vaMunangagwa yemakore kusvika pa2030. Saka toda kutenda kuti tapuwa makore akawanda zvakadai.